Bedisipi, kwa ukasika kuya kudai nasi kwakanaka here. Anyway, ndabika favorite yako nasisha. Manje ka, hauso wakundijairire. Hona kasha, ungagone kubika favorite yangu iripa wakamare papa. Sha, you have to guess kuti chicha ndakubikira nasi baby. Ukuona chi wangu, ini ndakaneta. Chandiri kungoda chete ka manje, kugeza, ndodya, ndovata. Izi zvaana kugeza izikezi, itane vana vako. Saka watoramba kugesa kuti favorite yako yandabika chihera mana. Iwe, saka ukunditaura kuti wakugona kubika kasolaga here iwe. Haya, apa ndo pasina zvandikaita manje apa. Ndakambochida seiko chidhakwa chakaita sewe kudai. Ko kungorega doro zvinei nhai murume wangu, woitonge munhu kwaye, Iwe, unenge unorwara chete iwe. Ini ndakarigawa wakadheuta inobroka. Plus iwewe ndakatokuda ndakadhakwa. Nezvauri izvi ndaive sopa ndaisambofa ndakaita zvivindi zvakadaro ini. Saka ototenda doro. Because dai pasina doro, dai ari mahwambi. Uneshuwa nezvaukutaura here? Dai ndakaroorwa zvangu naSatan zvaitova nani, nekuti aitokwanisa kundichengeta nekundinzwisisa than iwewe. Maisunga kamese? Tichisungirwei? Ko handi zvagara hazvibvumidze kuroorana paukama. Iwewe naSatan muri hanzvadzi nehanzvadzi, makangofanana.